Cain. Ndimi. Chourombo Moses. Chourombo Maud. Asi vanga vakumbira vachiti kana vachisa kuti vaise nepafoni. Kuisa mari. Video hatiiti mavideo calls. Wamirira unowamirira munobva wataura. Kana muri kuwamirira munonzi ani imi makamirira Chorombo Moses? Mari yedare. Munonzi ani? Chorombo Liza. Liza. Tipiro mari yedare yamai. Changamire Cheurombo Moses akamirirwa naCheurombo Liza then Chaurombo Maud independent zvakare. Changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huyai kudai tigadzirise zvinetsa zviri kunetsa mumusha. Sorry, ndodzokora zvakare. Nyaya ndeyekuti huyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Nembowo dzenyu chitupa nemari yedare. Taura tinzwe King. Ndakaroora kwaChourombo muna 1985. Ndaroora kwaChourombo muna 1985. Makaroora ni? Ndakaroora Dorothy. Okay. Ari muno. Ah, Akashaya. akashaya. Ndaroora Dorothy muna 1985. Ndichoroora. Ndichopedza 10 years pasina mbereko. Ndakazotora munin'ina wake waDorothy muna 1995. Ari muno munin'ina wake. Eh, Ndeupi? Simudza munin'ina waDorothy. Anonzani? Severia. Saka muna 1995 muya ndamutora ndatora. Ndakazoti hanzvadzi dzangu dzakazotora Dorothy uya ndikazomungofambirai. Mutore kubva kwendiri. Inini ndiri ndiri pamwe chete navo. Kuisa kwatezvara. Kuti ingofambirai mwana wenyu 1995 uya. Right. Tobva apapo ndosvika pakuti ndatora munin'ina wacho. Ndakazoroora kubvisa pfuma muna musi wa 25 December 1999. Chakaita kuti pazotore makore akati rebei kudaro ndisati ndabvisa ndechekuti zvanga zviri kunetsa pakutambirwa kwepfuma. Zvekuti pakutambirwa kwakazoizwa pfuma yakazotambirwa musi wandataura wa 25 December 1999 paine baba mukuru nokuti baba wa nyakubereka vakasoshaya ndichine uyu wokutanga zvekutoti mbatya dzababa dzemukadzi wokutanga uyu dzakatotambirwa natezvara aya Moses mwana wavo. Saka 1999 25 December wandataura pfuma yakazotambirwa ndibaba mukuru mukoma watezvara nyakutumbura aine vana vavo vaviri vanoti David naTendai vanga vari masaimba nababa vaizwa Katai nemwana wavo zvevaizwi David nasabhuku Nyandare vanga varipo. Vana tete vanga varipo vaviri hanzvadzi dzatezvara nakutumbura namai. Saka zvazodaro zvakafambe kwendiri ndinoti zvakafambe zvakanaka pakutambirwa kwendakaita nokuti kwakanga kwava kuchigadzirise nhau dzakange dzaitika mumasure dzakange dzambononotsa kutambirwa kwepfuma kwandambotaura paya zvakagadziriswa nababa mukuru wavo nevanhu vendataura ava muna 2002 ndakati ndakazoendazve ndikaroora asi pamapese apa ndaindozwa kuti anozwe apo zvange handidi kumuona ndite zvarava manje mosisi manje inoda ndoti hangu makuhwa. Mahunga hunga. Zvakachizosvike pakachizonga pachizondiomera pakachizoshaya mukuru uyu. Nekuti mukuru uyu akazonge achizo ndachizobvise gupuro rendakapa tete. Saka wakanga akumba kwavo. Zvekuti ange atombogarazve naivo tezvara kuzoshaika kwake umwe kwake mukuru uyu. Saka paakashaika ndakaenda kurufu. Ndaenda kurufu. Kwakazoti kwasviba kunze. Tezvara wavo Moses vaya. Pese apa hationani natezvara. Tezvara wauya ndochizwa kuti ai foni yachaiwa kuzwi ai kushanda ndikumuona pamba. Uri kutambira foni ndimai guru mwana wako mukuru kumutambira pfuma waya ndo vari kufona uchiti ise pamba pamberi tise dzofu kilomita unga vachimboenda kumba. Vana tete wondiunganidza paya paya naiwo mai avo. Ndo zviripo vazi hatidi kukuona hazvidi unoona kudini zve eh, ini ndinofunga kuti zvinhu zvakagadziriswa kugadzirwa kwazvakaitwa ngaana baba mukuru kuti ndizotambirwe pfuma nekuzodini kwese kuzoroora saka kuti handidi kumuona pakudini kazi ai tobva pano nokuti ungatemwa pano pangaite ngozi kunze kwasviba ini ndobve chimani mani hakuna noe ndinoziva zvekuti kana kuroora kwandaita ndichibvisa nemombe yekuti mombe yamai mombe yakoyo musha yaizodai ndaitopa mai kuti mai we zvino ndimwe tonditengere mombe inini uno ndaita munhu unobva kure hakuna kwendingawane mombe handina maitiro andingaita kuti ndione kuti ndingatakure mombe kwendinokwanisa kudziona kwacho kuudzawo Zvanga zviri mune zvakanaka. Ndiwe here atopa nemari yekuti atenge mombe kudai kudai. Saka vanhu kwese kutsanangura kuti hakuna mwana ndaiziya kwana dandansara kwa kwa munasu. Shuwa takabva nemudzimai uno andanga ndiye naye kwete kunhamo. Tikarara musango. Tarara musango the following day takaenda paba mukuru paya. Panga pana mai guru aya wekufona kuti wandifonera mukoma wati kushande ngaabve. Waichifona wati uchichiso papa. Zvekuti waida rifona wacho ndofunga ndiwabuya. Ndisakanganisa asi wakazobata ite wabvisa kuti iwe muroora ukazopasipesa kwandinoita saka zvadaro ini ndakazoona vese unoti autotata ngemufananidzo kuno akazopotemwa zvikazodai zvikazodai ah, tochiona kuti panapa chaiti kwaurara musango kusati acho kwako ndekwababa mukuru 2 kilometers apart at least ndozvakandinoita Ndoona mai guru vaya kuti yake akatokandifonera ndikazofona kumba uko. Ah waitopuka foni kutoti handidi kumuona ndinotema munhu. Saka makatoita zvakanaka makaenda musango. Unotochidini paedza wakuma 5 makuseni. Wati aya mutodzokerai kumba. Pane kambe mapurisa padhuze. Ndakafonera mapurisa aya. Kuti ndichiti ndiri mapurisa kuti nyaya iyi ipinde mapurisa kwete kusungisa kugadziriswa. Ndoenda kumapurisa ndoona kuti mukati mokuchema kwakadai ndoona ndoite nyaya ingagadziriswa here toona kuti hazvibatsiri ngandidzokere ndochodza kumba ndadzoka kumba ndakazoti mumasure ndakazoedza kuti ndiedze kugadzirisa ndaitora nayo mai yangu zvino zvingazwini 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 kuti chipangwanza kutaura nemwana wavo kuti pamwe zvino pane zvingagadzirisika semhuri asi muchipingu hapana chakabuda Zvepasina chakabuda ndochitarisa ndoona kuti kana zvakadai ndine vana mambo havazii sekuru tandinoita kuti maona havazii sekuru mwacho vakatozi form 4 2023 havazii sekuru handina hewo ndinokwanisa kuti nditi uyu nouyo uyu nouyu mumhuri mavo ndopendiri kutaurira kuti nditi saka ndotoona kuti ore mumire zvakaita haazii sekuru ndiri kuti haazii sekuru kuti atotari mudoko kuti ndifundiswe nyaya Vamwe vose havazivi sekuru kuti umwe unoziva sekuru wacho wakasvika pamuchato pawakachata zvekutofoseredzera kusvika kukwati tisina kuinvaitwa naiwo ndikuona ndopaakatovaona akaguma apapo takatoenda kwavo kuchata zvacho kuchato kwakundobata makuti mwana wacho first born in 86 nanhasi uno hazi kuwaona saka ndochitarisa ndoona kuti zvino zvinozoguma papi zvakadai ndikafa ngokuti vanhu vandataura kuti vanga varipo vaya dai vanga varipo vadiwa ndakagara navo basi kuti tigadzirisai mwana one zvachakundiita uyezve ndinofunga kuti asaizosvika apapo zvino vese vakatori kufa ndataura vese hapana naumwe umwe in short hapana naumwe right saka ndochiti zvino ndinozodini manje kuti inini ndikachizofawo manje ndichazorohwa bhokisi kuti baba asikazo Kana zukuru yechichiripiswa oripiswa azukuru ndoti hei ini ndingaende kuna baba ndienzaniswe kuti ndiyananiswe chinangwa changu ngechekuti ndiyananiswe natezvara kuti bambo atigadzirise kuti Tifambidzane namambo ndione kuti zvizondinakirawo mangwana kana dai inini ndikafa vana vangu vanoziva kuti kuna sekuru. Sekuru vanozoziva kuti kuna kuti ndikafa zvakadai anozokutuka inini. Akazodai akazodai hana achana chaachapihwa. Saka ndati inini ndakatouya panapa mambo kuti ndienzanise. Imimi uyu mudzimai wenyu uyu munin'ina wa ndiDorothy mama Dorothy ndiani ndiye mukuru mukuru. Yeah, unosefuria. Okay. Ndibuda ndibude murume chete. Ndibuda ndibude pamwe chete. Mai wacho ndinoti. Eh, mai wacho ndiwo ndiwo. Ndiwo. Okay. Then muroora. Mwana mukomana wa mai. Ehe. Ndiye ndiye sekuru mukuru asara. Ehe. Anonzi ani murume wavo? Moses. Ndiye anga ari pasai Moses. Okay, okay. Right iyo. Hanzi nemukwambo wenyu uyo. Hukama ndakanyangadza chiiko ini ndaitsvagawo mbereko. Ndikauya ndikaroora semukwambo. Takasiyana naDhorosi nenhau yembereko. Asi ini ndiri mukwambo mumusha. Hamuchadi ndifariri, hamundifariri, hamudi kundiona. Ndo chichemo charo kuti ngatiwadzanei. Chiri kukonesa kuti tisawadzane chii? Vazukuru venyu hamudi kuvaona. Ndo chichemo chake icho. Muri mbuya. Pindurai mbuya. Isu dai kweku hanti ari kuda kuti sekuru awataure chavari kuda sekuru Warina kubhadharwa. Aiwazve ndati uyu ari kuti sekuru wataure izvo wari kuda handizvo zvino sekuru hapanazve. Imimi handiti mauya kudare racho here makamirira sekuru kuti muvafonere kuti ndo zviri kudiwa namukoma kana paine chinoda kuripwa hanzi mukwasha anoripa mukuyu hauperi kudyiwa kuti kuti muwirirane. Hanzi foni aiwa. Aiwa tinokupai mochibuda modi mofona momunzwa modzoka tichiita mumatare. Handiti icho ndo chichemo chainacho imimiwo pachezvenyu sewanhu munoti chii? Isu hapana zvatakambotaura naye basi. Hapana. Ipo panhamo apari kutaura kuti zvakanzi mukaramba muri pano munotemwa. Moses nhamo yacho anga asipo haana kuuya. Hanzi ndi baba mukuru waidaro haana kuti Moses. Sorry, sorry. Aiwa. Ndiani? Aidaro aitaura mashoko iwo ndiani? Aitaura mashoko iwawo ndi Moses. Moses akafonera maiguru sisi wake mwana wokwa baba mukuru, baba mukuru wekugashire pfungwa. Awafonera maiguru ochofonera muroora kana zvisisiso hameno kuti pezvaitarirwa ndanga ndisi kuenda ndakazosvika ndochiunganidzwa asi kuchizoudzwa muroora uye chichizotaurira tete kuti muridzi wemusha kuti tete izwai foni iri kubva kuna kuna tete vari uku iri kubva kuna kuna Moses. Moses ari munjira kuuya kubva Harare kwete kuti haazi kuuya. Malaiti takatovaona oti je iri kusha. Taura chokwadi nekuti iyo zvinodii kana anga aine shungu ipapo iyo shungu dzinodii dzinoenda dzichiserera pane vanhu vanoti nguva iyi time heals. Aiwa pamusoro mukuti muchindibvumira kuti nditaure. Taura. Parufu urwu ari kutaura urwu anga aripo zvedi asi Moses haana kuuyaba. Ini ndichitoti izvo makuti taakuenda taakuenda Moses wacho aripi? Kunzwa wekwababa mukuru ati mukagara muri pano munotemwa isu hatina kumbodaro. Isu hatina kudaro. Ken na Sevilla munoona wangani? Munoona 4. Imimi amai hamudiwo pakuona vana 4 uko paSevilla. Ini ndinowaziwa zve. Sekuru wacho ndiye asikawaziwa. Ini ndinowaziwa. Ndo parunzika ngatiwadzanei. Imi mbuya. Eyo mbuya wacho mukadzi waMoses. Ndimi muri magumbezi kamuchitaura. Moses ane daka rei? Taurai chokwadi kani. Havana kumbotsanangura nyaya yacho. Ndiri kutotaura chokwadi. Kubva pandaroorwa vaingoti ndichakuudzai ndichakuudza nyaya yacho. Handizivi kuti kwayakabva. Asi hamumbofungidziriwo, chimbofungidziraiwo nekuti magara mumusha kuti ndinofungidzira kuti pakakanganiswa nepakati pakati pakati pakati. Iwo mukana wekuti nyaya yacho inototaurika panenge pasina. Ndozviri kutonetsa. Siya kutaura nyaya dzakambodaro mumusha. Vanhu havasi kusangana kuti pataurike. Tete venyu Sevliwa vanombokumaira here semuroora? Munoonana? Tinoonana pano nepano. Matambudziko Moses asipo. Eh, nokuti vanoshandira kunze kazhinji saka vanozouya kazhinji vanhu Chisuwo haamboriniwo chisuwo chekuti aone hanzvadzi yake Sevliwa. Vanacho. Vanacho. Anombotiwo ngati ndionewo Sevliwa. Zvinongoperera pakutaura. Pakutaura. Nokuti kazhinji vanouya mazuva mashoma vodzokera. Chivafonera kuti mambo vati hanzi aiwa toda kuti muyawadzana iyo kana paine chakakanganiswa obhadhara wotaura kuti a ndakakanganiswa pakati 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 so that paro padii pagadziriswa saka tombobuda muchifona henyu zvinenguva tinokudzorai Ndinobvumirwa here kutaura mama? Chandaikumbira ngechekuti kana tichitaura titaure chokwadi. Kuitira kuti ngokuti ukama hwacho hundoripo. Ngokuti kana mai vachitaura kuti kwazwi hazvizi kudaro wakandoenda ndakati munoendeyi. Wakauya akadhiwa wacho nyakutoti endai ndimupe nzungu. Zvadarika rufu rwadarika changamire. Vakazoti Moses haasi kumbobvunza wakandouya akanyarara. Kutaura neni pafoni. Chavaita kudaro manje ini ndinoti iya hapana chaizotaura. As long as munhu wasikadi kuona pasina. Saka kuti titi tichitaura zviye totore mhaka yeumwe munhu kuiite yedu hazvisi right pamwe kuti inini ndimai akandiberekere chii mudzimai. Saka handifaniri kuti ndinge ndinozoti pamberi pedare kuti asi chinondodiwa kutaura chokwadi izvo zvindori. Kuti tibatsirane. Ehe, kwete kuti tinge tinodai unga tinoda kunzvenge mhosva kana kuti hapana mhosva anini handidi kuripwa ndinoda kuti tiyanane. Saka tikazoti kwai haa musi parufepo haasi kuuya hakwakazouya zvanoita kuti wakandoenda hatisi kuora nemudondo wekudakadzwa ba. Hatisi kuora nemudondo wekudakadzwa ba isusu. Ah, Kana kuti pange pachakanaka. Nekuti mwana wenyu waitaizwa yanzikwa mbuya hawazonzi watadza hamuzvizivi here mai hawanzi watadza. Hamuzvizivi here kwenyu kuChipinge hakuna izvozvo here? Saka hatinyanyoita kuti tibva tati mai makakanganisa aiwa hawanzi watadza. Saka I think warinzwa kuti tinoda kuti tibatsirane ngatitaurei chokwadi kuti dare redu ribude. Tisarambe tiine zvigumbu nekuti mukunyepa unobatirira chigumbu chisingaperi nekuti unenge uri kudii uri kunyepa. Shaka rinozivikanwa kuti makarara musango kubva nanhasi hamusati mamboonana saka ndoratinoda kuti mubatsirane kuita kuti hakusi kutukana kana kudii asi kugadzirisana. Muri kunzwa muri kumufonera hakusi kutukana ba asi mukwambo auya kuti agadzirisane so that kuve nekuti iyewo afambirane nehanzvadzi yake. Achiuya mukwasha mumusha menyu achidyawo sadza renyu raambuya makasununguka, muchiendawo kumba kwake muchidya sadza rehanzvadzi ratete makasununguka pasina anofungirana huroyi. Vazukuru vachingotama pamakumbo pambuya sezvinoita vamwe vese. Ndo zvatinotsvaka. Saka ngatifungwe mofona motipa mhinduro kuti ati haa inini kuti ndiyeke mukwasha wangu ndakakanganisirwa pakati pakati pakati. Ndo zvatinoda kuti ataure paakakanganiswa nekuti imimi hamusi kutaura chokwadi. Munochiziva reason yacho yamuri kudii but mobuda pachena kuti aiwa akakanganiswa pakati pakati pakati. Iyo anofunga kuti tingaite nzira yakati kuti tigadzirisane then tosumuka tese kuti tiende tagadzirisana. Okay. Moita henyu muri panze apo chagadzira nemapurisa asi lai zvakanaka chivakamirira munhu uyo waka uine kumirira kwacho kwabatsiri kungoona face chete nemagirazi. Mirira munhu nezviito nemashoko.